Ndotoka kwa maana.
Timboenda nemigweru. Wadija mama, wadija mwana wa mai wangu. Jiwe. Ayo aye. Yite. Jetswe aye. Ongo baba iwe. Ongo baba iwe. Jetswe aye. Kuda zororo gwe aiwe. Komanda iwe aye mari baba
Oh, aye. Maribe. Yeah. Oh, aye. Jiwe babo. Inde. Jezwe ayo aye. Kuna zorororo kudenga romwe ya. Mwari baba dino kutenda. Hera basa wakomana. Yetswe ndiwe mwari baba iwe. Bayanku. Aye. Korona yongwe ya. Yetswe aye. Mwari baba dino kutenda. Makaite wani makaite jasha wakudeka zororai bishop zororai murugare oh ayo aye zororo gbeya dida kutenda wedenga wakudanyika wararama pazoro sarema yebo pinda orange oh ayo aye Ari baba tina kutenda. Hara basa la komanda. Yo babo. Aspina ibdara. Makambo tida wani tenzi. Oh, akomanda. Kuda zororo kuda garo gwe yawe. Bakomanda. Jezu wadu omwe ya. Aye. Bakomanda. Aye. Plus. Natenda wangu baba we kudenga. Natenda wangu we kudenga. Nika hiyo. Tira zarararo mweya. Zarararo mweya. Mwari we kudenga. Tenzuwe baba, mwari baba. Oh aiwa. Tina zororo mweya. Inde. Zaroro mweya we. Zaroro mweya we.
Garevo, Manuane, Zungu, Maiti, Wine, Chapara, Tora in Pura, Yokanwa, Romoto, Wina, Mozondo, Makabu, Mangango, Sare Masio. Ugatreyo ndijambe ndobata chi Apa manje bakupindira pa mota yakamira manje Ngoronga ipi hapa barokwana ila no box up hii moja janga mina me ngoronga ito pamoja kaika ngoroika pa nani nila itoni nila ngoronga ida ndio kwa nao hawakwani box up kwa moja janga alright wakwana ndatsangana nenyuma handiti pene mamwe mavhidhiyo handitorira nawo enyu saka kutirai kuti previous legacy nyange havana vamachakawaya tinavo vachivapei saka tichakuratidzai totambira ipapo tizorodziba munzira akanaka Mwari baba wangu we yambe tu yambe mukanya tu yam chimbo sota warimbera anacho amburipe abunana he varobe vanaba amurisu vakuti ziramba vara tenzi wedu omwe yawe
Tinakutenda Changamire mambo wezioni we. Tiko kuzororo mweya. Ira zororo. Natumambo zororo unga uyeto. Zororo mweya mwendibatira. Ana vadu zotenderere rekauyanesha. Zororele tenderere kuno. Sasa ana vadu zoze. Kasi baba. Tinara zarara kudenga romwe we. Bakazarara pakudenga Mwari Baba. Tezi omweya. Banga. Tinakutenda udeka.
But you know how to do it. Makasih ya iPhone redu. Makasih ya iPhone redu. Alright. Matura kawanda zakadi. Si? Matura kawanda zakadi. Akigi. Ayo ma video ma minutes. Ndren. Oh. Munono upload tu kana mkatura muno upload tu kana makumba.
Takunda nyika inoti chaenda kuzororo. Hama zororo mweya we. Hati mboimba ndakaona. Yaimanya murugo. Yandakaona. Aimanya zvisine ndakaona. Chiripo pano. Todzisa. Bye bye Bishop Kudenga. Tina zororo mweya. Zororo gurura baba iwe. Tina zororo mweya. Zororo kudenga iwe mambo. Tina zororo mweya. Tina kuchemera wedenga. Varengoma. Tina kuchemera wedenga. Tinakunda nyika ya kudenga. Panovarwa. Patanga pavarwa.
Yes. Bibi walking by Janana. Ruda rwajeso rwatisanganisa. Ruda rwajeso Javerenga Timothy okutanga chapter 5 number 8. Yes. Verse. Asikana munhu asingachengetiwo kwake. Asikana munhu asingachengetiwo kwake. Zikuru veimba yake. Warasha kutenga. Wakaipa kukunda usingatenga. Dzokoro yareka la kutatonzwa. Shokora mari no dzokoro rwadi. Ipapo dzokoro rwedi shokora mari zvakanaka. Asikana munhu asingachengetiwo kwake. Zikuru veimba yake. Warasha kutenga. Wakaipa kudarika usingatenga. Ugare karvelevi. Shokora ndanzwa pano rataura rega pachena. Kana nyika yakukura ini makuva ese ari pano ndinouyawo pano semudzidzisi
Baba Murora, Panamai, Nasi Pano, Kaura Shoko, Nese Moon, Manajuaram, Ihama Tangu, Narweni, Chocolatan, Warapuri, Baba Mutizira Rat. Munwese wa ininda yawe yakuzochengetwa. Ininda yawe yakuzochengetwa. Narweni. Kakutoti nekwa vakarorerawo vemachiwara vapupurawo kuti hai songa asiri mukwasha waiva munhu wanga mwana wedu. Inini kwangu kwandakaroora kubhikitako kukanzi kwamahwire. Saka rimwe gore taenda kumusha kuChristmas. Ndakaenda kwana ambu yavanhu. Saka ndasvikapo ndakagara semwana wepo ndichitofara. Mai vangu kureva kuti mai vamudzimai wangu ndokubva vabvunzwa neshamwari yavo kuti ko imi Mogeni uripi? Ndikanzi Mogeni unoita sewakaryiswa unobvawo here kuvakarahwa. Narweni. Chavaikangarwa ndechekuti ini nditoriwo mukuwasha ipapo. Asi wavo ndiye wazoryiswa nokuti ndiwaidawo. Ko inini ndiri pavo. Rugare rwaKristu ruveneni. Rugare rwaKristu ruveneni. Takagona vamutizira vakachengeta vanun'una vavo, takazvinzwa zvichipupurwa pano. Zvese vakagona kuvakarahwa, vakagona kumadzisekuru. Varuveneni. Saka hazvidi kuva one sided. Asi inini semudzidzisi wakadzidziswa navamutizira, chero nhasi bhishopu ndozvavandiudza vabhishopu vavadzidza zvondotaura zvekuda kutenda vanhu vakatenga polisi yaviga baba yakaviga mai. Isusu kune imwe vhangeri iri kutaurwa pasi pasikazevezeveko yekuti nyaradzo aiwa atengera vabereki venyu polisi kuziyoipa itereri zvokupanda zvokuti munhu akaakapapiswa kuteti pedu tinozvitendera isi. Varuveneni. Vhangeri zvanamasuka hazvina nebasa izvi. Vanhu kutengerwa mapolisi muvigwe zvakanaka. Vakomana vakatenga polisi. Mukoma Grifalos, ndinotenda mwana wangu ndokugona. Vakaita vacho kune Grifalos handindizvo. Izvo zvorambai muchitoita. Muchengeta vabereki vedu ndokugona. Rugare ngaruveneni. Rugare rwaKristu ngaruveneni. Ngatirambe tichienderera mberi pakugona. Tirambe tichitowedzera usingagoni kuchengeta hama yako wakashata kudarika vasingateki. Vedu we.